hello guys, Holy 10 are ready to expose Wingy D maiziva evidence anayo yese maiziva yekuti Wingy D ari kutenga ma views achiboosta ma videos kuti apisa break record ya Holy 10 maiziva. So Holy 10 recently posted achitanzi ndimi vanhu vangu maiziva ndipei proper advice because izvezvi ndine hasha izvezvi ndine vanhu vakanditadzira mazita ndinawo evidence chichiwa izva ndirongoda advice waiziva because ungarege kuenda kuhondo ukasadzoka usina mascars maiziva. Muona chika guys, Holy 10 munongozvati anenge achitsvaga attention maiziva because Holy 10 get set kana asiri kutrenda maiziva, saka kana asiri ari kutrenda find a way kuti apise maiziva. So muona chika guys, sorry ma Holy 10 fans for disappointing you on this video, but muona chika ini nditanga ndacalculate sandaisa zvinhu musoro. Holy 10 recently posted achiti zvimwe zvinhu zvekutonditsomawo ndezvekuti ndiri busy kuruwa stage dive imimi mandibira iPhone 15 Pro Max yangu. So muona chika guys, soon muchanzwa Holy 10 akutaura kuti evidence ndanga ndinadzo but handisisina dzakabiwa dziri mufoni because nyaya Holy 10 ngotsvaga attention, hapana angada kupuwa mari naMark Zuckerberg tiri kumuziva. So muona chika guys, don't forget to subscribe and like. Asi kune mafans Holy 10 na Wingy neasiri mafans Wingy D maiziva kungopedza chibheto ichita vatagadzira edu bheto maiziva rap bheto utsamana kuti pane anomisa gafa ichaudi abuse tumgwa munoti uvanza Wingy D versus Holy 10 right muring maiziva. Munongozva kuti Wingy akazorwa munhu chimwe chipanji cheche maiziva, but nhasi hakuna mapanjis, kune rap battle remangoma tounoti anopisa ndiani. So guys, klika end screen iri kana ungoklika channel iri patitle apo maiziva, momwe inono subscribe kuno chibuda marap battle manyama maiziva.